Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holiten Chematama oramba mota from Sewicknell as a reward of supporting ZANU-PF. Tera yamunzwa utanga achiti kudi. Andifarira kunyangura manyotaipa ini yangu andifarira kunyangura manyotaipa address 3 issues. Number 1 nyaya dzana days I feel like legacy yatukuka ifana ngosiwa yakadaro because pachatangavhurika hombe and every man being a man chaziya zvakawanda. Number 2 inini kusapota president I'm not like you in andina kusapota president kuti ndiwane GOE. The fact that you're even telling me you want to buy me a GOE is insulting. Inini kana ndikudantengera mota ndikutengera pa GOE agonzva izvezvi ndozvo ndikuda. Right. And I supported the president out of proper solidarity. Those and that we did in Kufilam comrade and Dinakuitira Mariwats. So whether the chat about the Chokati and feel or not, it's not based on the fact that I feel like I can get rewards from ZANU-PF. I support the ZANU-PF from a point of patriotism. Do not believe I could see my I'm sure mazvinzwira mega. Holiten leader of youth aramba kupuswa na ZANU-PF team yevarakashi anyora futi pa X pake pa Twitter yake achiti iye you think you are clever, you can't buy me nemota bro, takasimbisa musangano cause taitoda kwete zvokuti iwoda unditengera mota uda kundiitisa ina nditwe yakadaro tozvatarwa na Holiten. Vazukuru vambuya nandi avafara vachiti ndo leader of youth yatinoziva inogonesa. Aripo mumwe munhu wake akati Holiten agonesa cause vanhu vajaira kunanzva Sewicknell manje Holiten lead by a good example. Mumwe munhu akati hanzi ndo mazirume aya, well done Holiten. Mumwe munhu akati iye right, mashoko anga akaungana mumatama akutanga kubuda manje waita bo. Mumwe munhu akati he got some balls. Mumwe munhu akati we don't call him mujaya for nothing. Mumwe munhu akati iye Holiten is a different breed. Mumwe munhu akati leader of the youth. Mumwe munhu akati karamba kuiswa kumanyowa kuti katengerwe mota. Mumwe munhu akati Holiten you have earned follower, count me in cause so far wakanda a hat-trick against Chivayo apa tiri mu injury time. Mumwe munhu akati good, taura hako iwe, toda rusununguko munyika yedu isu tiri kufa nekushaya mishonga muzvipatara, mvura tiri kunwa yekumaswiji ega kupa vanhu mota dzaachazofunga kudzitora futi hatiti yakadaro wagona mukomana iwewe. Mumwe munhu akati iye so far pama points Chivayo 0, you leader of youth 1. Mumwe munhu akati chandomudira mujaya mangwana anozozviramba yachimuka achiti pamwe maybe anga akahekwa. Mumwe munhu akati uyu senyika hatichamutsiuri agonesa. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, ati mujaya Chematama aramba kupusiswa neZANU-PF ari kudedzera kuti inini musangano ndakasapota nekuda kwangu kwete kuti iwe unofanira kunditekera mota kundiitisa sezvauri kungoita vamwe vanhu. Maya ndaramba. Thank you so much.